Hello guys, muri sei? sei. Chekutanga tinoda kutenda love yamunayo maZimbabweans. Thank you so much nelove yamuinayo. We appreciate zvamakaratidza kubva nezuro patakaposta vhidhiyo ramai vakadzimirwa foni kusvika nhasi. Hatisi kugona nemacalls, hatisi kugona neinbox yevanhu vari kuofa kuda kubatsira vanhu vakawanda. Muri kuofa kuda kubatsira mai vaya. Regai tikupe update tichikuudzai futi zvekuita. Totanga nezvekuita. Zvekuita ndezvekuti chimbomirai kuda kubatsira amai ava pari zvino, nenyaya yekuti pane zvinhu zviri kuitika zvatisiri kunzwisisa isusu, zvatoda kuongorora panyaya yamai ava nesituation yavo, nekuti maonero atiri kuzviita zviri kuita sekuti netsei takazofonerwa nevamwe vanhu vanenge hama dzavo. Saka nyaya idzi hatisi kunyatsoziva kuti vanhu vacho vakafona vari kutaura chokwadi here. Saka paya pakauya mai vaya vaidzima foni, vakazotiudza imwe hama yavo inonzi like ihama dzese dziya hama yavo yanga yava netime isingachatauri namai avo vanonzani Ivy ndizvo Irene. Irene wekudzimirwa foni anga sorry ndakutotaura zvisina respect zvanyatsoti kati gagaga. Irene anga adzimirwa foni mai vaya vanga vaine mwana. Vane imwe hama yavo futi iri muno muCape Town yavanga vane nguva isingatauri nayo, kote twakakonana but like ingori hama but vanga vane time vasingatauri vese, vasina kana macontacts. Saka ndo kwatakazoenda navo because takaona kuti hatingasiyi kune uyu wekudzima foni, because takanyatsoona kuti even kusekerera kwakaita kusungudza mwana kwakaita paya zvezviri zvefeki, munhu anogona kuzobatwa jangi kumberi. Saka akatogona akazotiudzawo kuti ane hama about hama, ndobva tatora hama iya, ndobva tatsvaga hama iya, ndobva tazoifonera, ndobva tazovaendesa ikoko. Saka iye zvino varise hatitombodi kuti pambobuda mari because takazofonerwawo nedzimwe hama dzacho futi dziri pedyo dzichitaura kuti pane chitsotsi chiripo chiri kuitika. Saka kuti isusu tizoti vanhu donetai mupe munhu mari, mubatsire munhu, tisati tava shuwa zvinonetsa. Saka tinoda kuramba tichifambira nyaya iyi. Tichaenda kumba kwacho futi kwatakanomusiya kune hama yacho iyi, vataradza kuti vari in good books zvavo, though vanga vasingatauri vese but dzitori hama dziri right. Tichazononyatsogara navo pasi, then tichiona vanhu vari kutifonera vanoti hama dzemukadzi uyu vari kutaura zvavari kutiudza, because pane chitsotsi chiri kuitika but hatingakwanisi kutaura chitsotsi ichocho tisati taziva kuti ndezvechokwadi here. Saka tichange tichikuupdatai guys. Thank you vanhu makazara kuinbox and ini nangu ndinotenda. Sorry futi nekusapindurwa, nekusapiwa madetails. Hatikwanisi kureceiva mari, hatidi mari maoko medu. Kana kuri kunzi vari tapedza kuinvestigate taona zvavafambira sei, iko kwavari tozoti vari right here. Kana vasiri right vachida kunoti vatsvagirwe pavo, then we start from there. And mari yacho kana ichinzi tomboti kwanzi kuri kupinda mari, inongoenda straight kwavari, haipfuuri nekuno. But iye zvino chimbochengetai mari dzenyu, ishandisai mari dzenyu for Christmas, enjoyai mari dzenyu guys. Wese nezvandiri kunzwa hangu, musatarisira kuti munofanira kudonata anything. Tichanyatsodzibatanidza nyaya idzi. Handizivi kuti okutendai sei guys. Makaratidza support, macomment section tichimaona macomments, kuinbox hatisi kugona nemacalls. Thank you so much guys. MaZimbabweans mune rudo, love yamakashowa nezuro nanhasi hatigoni kutsanangura. Handifungi kuti pane munhu angasiyiwa achifa nenzara kana kuti akasiyiwa achifamba. Vamwe vatomuofa mabasa, vamwe vachiti ndobika sadza, uyai imu ngauye andimupe basa, vamwe vachiti tinoita zvakati, vamwe vachiti tinoruka, tikwanisa kutomudzidzisa tichimupa mari yake. Thank you guys, we appreciate. But tichaenda kumba kwavo kwatakamuendesa kune imwe hama, tichinonzwa plus macalls tine vanhu vari kutaura navo vari kuti hama pamwe nhema futi hatizozivi, tozovabatanidza tovasanganisa hama idzodzo vochitaura chokwadi zviri kuitika, because pane chitsotsi chiri kuitika. Hatikwanisi kuchitaura izvozvi because hatisati taziva kuti chokwadi ndenhema ndezvipi. Chingozivai kuti pane zviri kuitika. Thank you so much guys, we really appreciate your love and your support. Thank you so much.